Utatema. Ungatipo ere zvakazara pamberi paMambo zvapakutiwo kuchemedze mweya Mambo vasina kuti chema nomweya ende Mambo vasingabvumire kuti muno muchemo nomweya kana kungato nomudzimi iwo ungatipe kuti zvaona pamberi paMambo zvapakuti iwo ukure chi chadipa kuti ndichemedze ndichokuti varuma kupesa mangati darao mosere mu muchamawo ndini ndaita ndiwaita chishandidzana nowaruma kubva mwana wayo saka chazva kuchema nomweya chi saka chazondipa kuchema nomweya ndine dambudziko randaona kumberi kwavo handiti ndinoda dambudziko randaona kumberi kwavo ndirokuti zvandishamisa kuti ava varume vachibva mu handiti ndaona mwana achirwara iwe dambudziko rawaona razoka kuti iwe ucheme nomweya panapa ude kuprofita pamberi paMambo here kana kuti iwe da wariona wambirira kuzowa kudzari iwoyo wawo kuti ndinodambudziko randaona terekera muzvabe sisi hatibvumirwa nemitengo zvaita izvaniti hatitombobvumirwa kudzimunhu taura nomweya tinodari muno matiti kutaura nomweya utaura outside tabva muno matiti izvazvibvumirwa but zvawaratidza izvozvika unofanira kuzvibhadharira bhozi harisida romanga ropasi pasi ka ini ndotongana nomweya wako manje kuti uda kuprofita muno profita vanhu vese vari munhu unozviprofitira kukumba saka wauya uchichema munhu unotipa mumbi $300 zvinozvakaomase hatizvibvumiwe nabuudza midire samona awe adaire musatiri kuti chii chakachema nomweya muno unoziva kukumbira musi wa3 kuna Mambo kumasuwa kuchema nomweya kunoko kumasuwa